Ewe, chida kutenda imu rezimbabwe nekuda kwe support. Yese ya munoti papano pa Saint TV basa richenda mberi. Ewe, wase kuzuwa kwenyu kuti Mai Tsitsi she's family to Saint TV. Anditi, so nasi tripana hapa. Tavaro wanika surprise kari pana hapa. Anditi, Mai Tsitsi magadi. Zipo magadi. Mamai. Siri nani. Magadi wana. Awa nani nani shawo. Anditi, uri se upenyu. Upenyu uri nani shawo. Na, tunotenda mwari. Tunotenda mwari. Takasangana muna 2021 na September so 8 September alright kubva musi wa 8 September 2021 kusvika pari na nezvipo zvamungati zvachinja muupenyu hai ndingangoti ha zvinhu zvangu zvachinja nakuva kuendawo kuchikoro zvokufara zvokuti ha ndinotenda kuti ha dai Mwari vakutungamirira kuwedzera iyo pese paminhapo ipapo vamwe kutapudza Mwari ngavakuwedza kukomborerei andii chingotendo wangu vangu ava zvaanongoti ha zvimatenda zvakanyanya ngoti Mwari dai vavatungamirira aiwa tinotenda Mwari pazvinhu zvose Mwari ndiyakafanana nekutendwa nekupiwa mbiri pazvinhu zvose nasi mangona mbedha wasvika nemagrosa nemablankets. Manzwa sewo muchizoona zvichiburuka zvishaya. Aiwa ndafara zvokuti nanhasi handiri kufara ndadza zvandotenda sei handiri kufara ngoti dai Mwari ka amen handiziye kuti Mwari ndomutenda sei kuti mufaro wandinawo saizvo zvisvika kutotadza kana kutoshaya ndodi ndoita sei saka ndinokutendai kuti zvandaitirwa izvika ndasina kana tarisiro kuti zvingaitika asi handizi vanoona Mwari variko. Ndokutenda, ndokutenda kuti Mwari ngavakuitire nyasha. Handiti? Tinotenda Mwari. So toda kuona kuti unokwana here mubhedha mbomusha kubatsira kupinza. Handiti? Timboona kuti zvinhu zvenyu zvinokwana here. Murezi mabwe tichida kutendai. Akonti rambai makatitsigira. Usati wasubscribe. Ibva watosubscribe. This is a channel inochinja upenyu hwevanhu. This is a life. Changing experience pano pa Saint TV handiti so you tichingokurudzira kuti let's share our videos patine tichidaro tinenge tichiitawo kuti tinge tichinoricha kuvanhu vakawanda tichichinjawo zvakare upenyu hwevanhu vakawanda so chingoshare nehama dzako ushare pamwe chetewo neshamwari dzako nevavakidzani vako taura nezve Saint TV aiwa tihuye muzozvionera tichirongedza mbedha tichichinja mumba maMai Tsitsi. So mango Saint, Saint TV crew naMai Tsitsi, chititsi machitapo. Special thanks goes to Anonymous avo vakaita basa rakanaka vakatipa mari yekutengera Mai Tsitsi midziyo pamwe negrocery pamwe chete nekuvatangira business. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Nichida kungokurudzira kuti ngatiwanikwe tiri tinobatsira vamwe nepatinokwanisa napo. Zvakare nichida kungokurudzira ngatishare nekulika mavideos edu. From Uncle Send, the only Zim Uncle, Nesa TV Crow for now. It's much love and God bless.